Maswali namba mtatu. Chakutanga nakapuma ni kwa patikeni na baba na mai na pipi. Kichi kuonyesha kuti mwanawe ana asha ana mimi asha ya kuda vingi wataenda kupi wataenda babu wa kuziwa mta wataenda kwenda kusini. Sasa mwanawe kwa baba kana pesa naweza kumioni kumuona nishiwa takapita ndio vile kwa wasta baba tadi sala kweli ko nenda tayari kumioni kumuona nishiwa takapita ndio kwamba nini pesa hiyo akapita huyu mwanawe hapo ndio baba baba mimi ndio kubia ufule kufa kuvuta moyo ngumbo kuona wase pamwengeze madzinza akanotenga kule kudhana kashasha maoko bani nandipo kwapino watoita basi mule wangu ndeuyu tawaini ndiyakaona isi wana wangu over 20 plus na tete na maivi kuna munishonera kuti alaiboni kazishuwa uino vanero kazi zeshuwa takaenda kwamatseketsa isusu takapamba takaenda kwamatseketsa takambata mprofiti kati right maseketsa kuti ahambe kwamatseketsa kwani kati ai maseketsa uchakaita se wakafa. Correct, okay, thank you. Correct, come. Nilikuwa tuta kupasana. Kamsoi na utasi. Nilikuwa wandiko mwenda mfuma, anga mfuma. Sakaita mwanamko mwanamshu wakashei. Kwa atauro tuno ndio zaitika kuno. Ndio wako bata moko. Sikutoka ita, okaina mkururu. Ni msukuru. Oto chimezana kaya. Mkoma ndio kwa zota baba ndio tuzoti tubore wana shiborichi wanotufenyi wao ibanga msuku kanipona katanu chibomira zvinora chazotore kuzotora ukupara nepaka zoya zvikanzi baba isara upe kuti zoti nyaya mota mukuna sendra tano nyaya kada yakuda mumba achati panomba kandopa takazopinda mumba ndobata vati zvino wana baba ndina kuunganidzana namukoma nemuzukuru kana lozwa chikumbo uraiwa na chii saka tese takabatama takanyara kana zoti inini kandichitaura mazira andizvita inini muruna madzawana muripotwa meibatwa mukoma 2019 ndina wakomana 2 wakafa mukuru wacho tiri padambudziko remwosho remudikosho mukuru wacho akati wamukuru mudaundureni anazopedza suri wabhafa tete aitedzera ngoma iyoyo. Zvautaura zvinenge zvikoretse kuti makazvitaura. Then how do you prove that? Munozviprova sei kuti ndiyarei? Andopandoti inini kana dai kwakuti pamupasho kuti kutoti kupuma munhu kana kupinda pakuti koma kana munhu vanguruda nduvere chichi ndokupuma saka chinoti kupuma chii achimwana akataura masukiro mwana akataura ndakandiuta zvakazvitaura ngemwana kuti mwana akatosheka asi shoko rabuda apa ndikuti anzi makataura nyaya kuti zvikuitika makati murume wangu ndeuyu hatina kutaura kana vangotwa pakataura mwana papainani uyu mwana kuzoshekwa papa ndiuyu tete wakashaipa uyu ndakatoenda kwana sekuru zvatonaka kana machiwo mawitness uko kune witness it's okay saka zvatabuda iway forward then how do you prove it munopostori kana muri mupostori now how do you prove it now kuti apa uyu zveshuwa ndiyari kure
inini hana kuti ndiyarikura asi iwacho mwana wenyu mukoma akatoti ndati kubatawo mwana wenyu wakati asati afa ndozvamakota imi mwana wangu asati afa akati uri kundiurayire achipinda ina atine mhosva zvinofunga zvakatika 2019 aiwa ngatendeka mutoa izvaibamba izvo zvese hazvina basa tati isusu izvo zvese zvakataurwa kudaro muri kuti tochiita sei to prove kuti uyada kuchenurwa munomuchenesa sei tienda kwaseti here sendiri iye azonditonini tikubata imbauzi ndosaka ndatika izwaibamba zvakatonaka kana kuti yari kumubata iwo saka chichenesa naye muri kudati muchenesa nenzira ipi ndozvatokubvunza ipi munochenesana nenzira ipi muri tu pamwe pacho nyaya yakanga itika ngeyekuti vakomana iwawo vakati ndito akanyaya kuchenesana ndati munoda kuchenesana sei muri tu aitwa dare remumusha dare remusha harichenuse munhu todawo profit kuzi pane rufu apo handiti pane rufu apo handiti saka dare remusha haripuruvi zvokuti akauraya ndiani anotoda mweya saka ndikuti mweya wamurutaura nezvavo muruda mweya upi kuchechi wekuchechi bamba yese yese saka ndizvo saka tipedzesi muri kuenda rini chechi kwacho ngatitedu muswafaiii pane kune musese pamusoro yes nyaya yekuchechi ndesi tinodenda mukutatsanga susu patakaenda kwachesamanga takapiwa madhirezi kukanzi endai mufambe semhuri yandirira tikaenda hapana chakabuda tikazodzima ndo patakaziva izvamunira kwamakafamba makafamba kuyangariwa havanatombobvira mubvuma kufamba ndosaka ndikutaura saka zvimake sense ndosaka ndati munoda kuchenesana sei mese muripo murongani muri two mimi munoda here ati munoda here kuchenesana munoda batika nzira dzacho ndopari kusiyana imi muri kuda chiprofita chete achiti kuuya kandi ndikuda wazviunyi zvevatadzi chete zvemahedheni chete andopandoti inini saka hapana solution asi uyo ataura kuti ngatishandise kwese kana mwana waprofita ngatiende kwenyu ikoko ngatiende futi kupi kwamunoti kunyika dzimu ndakandiwire kwamunoti kunyika dzimu kuchiprofita ko ndikakumbira siri nimuro kuti muende kuchinyika dzimu kana watendera kana watendera pakanaka kudo that chiita ise chitangai kuenda kwacho kusuwa kuti musa 5 June chiendai 5 June chiendai kwamuda kuenda musa 5 June then afterwards ndienda neanza sini nimuro ndinoenda moto ipapapo tenda tiona bhozi ndakwa generalist izwaibamba hapana chakafamba nyangwa mwondo ese havana kana basa vane basa ndi muri tu basi tuma jaoniki aite aoneki babaoni asakaoneka tochitangira ipa ndosati kana asina kuoneka tochitangira ipapo ndiye ari kuti padheti ra5 ini ndoda kuzwaridza kuti dheti ra5 then tochimuvha forward chatofambira kuioma munodeni kosi iyo wabvumi chaudaro titipinde kuchechi paapostoli izwa muningira zvandikutaura ndati baba wakwati ndoenda kwese kuchechi kwacho nekuku ati uyo akati ndiri kuda chii kuchechi chete ndikati aiwa uyo ati kwese nekuchechi kwako arudii ari kuuya hatiti ungati kuteka advantage kana kuhwanda nechechi ini ndichakumbira wekuchechi kwake wakuru wake wekuchechi kana kuti arumbomira unamata umbomira unamata aende kwese kuchipostori neuko kwese mushaunake chiri important to us kuwirirana kwechi kwewanhu ava nekuti mumusha zvinhu zvifambe zvakanaka ndozvanotaura chete simple because pano wakuya munomwe wachihwandaka handidi nini because anozwa kuti kune mutemo unomuprotecta kuti
kune freedom of the worship, kune freedom of chi saka ndiye anoshandisa. Andi saka isusu tiri utano kana yakaita hapana dambudziko tinoita zvauri kudaiwo zvausingatidi hatidi hatiiti. Asi tikaona kuti toda kuhwanda tinonokumbira kunowanikwa kuti yes. Ndizo andizo. Ndizo. Saka chienda ino totaridza kuti after 5. After 5. Right. Ngeu.